Shamalinda like Jonas. Chupa baptizita hizi. Mo ofen wizi. Ka, ndoto zinajua. Saka mata. Maulai. Bersama. Wachi mshauri. Uzoea baba. Kasa zarawe nini kukupasa. Ndo shawapita. Saka waiti unazile. Arikutsvaga munanzo. Ne madam munanzo munganzo. Saka yo. Wena andisukutaura nyaya yemunanzo. Wakauya pamba pangu iwewe. Ndikakuti ndinokuchengeta, ndinokuda zvakadaro kati haundichiti. Ndikati neeji yangu ukati unondida. Ezvinezvi wakuchinotsvaga vezera rako. Vakaenzana newe. Aiwa isiri nawo yacho ndikutsvaga munanzo. Ndopinda sei. Wanditi aiwa mama. Ini ndiri mama. Aiwa sisi. Ndikutsvaga munanzo. Ameno mungaziyawo munanzo. Oh, urikutsvaga munanzo. Ande ndonokuratidza munanzo. Munanzo nde uku ka. Munanzo nde kupi uku. Imi. Iwenda zvako iwe wakutopidzwa munyaya dzausingazivi. Dzouka unochena. Naiva baba. Usaende udzoka. Dzoka mwanangu. Iwe urikutoona mukomana ndiri kuchengeta uyu. Ne, makundinyadzisa murodi. Ndiri kunyadzisa chii? Munhu ari kuvhunza madirections makunditaura kuti muri kundichengeta. Hauna kutaura here kuti unondida. Ndokuda madhamu auya. Handisi kuda zvokubatwa mumapendekete angu. Mapendekete angu asangana. Uri kutondibaya nokuti handimo mundimo. Handitorimo. Watondibvisa, handina kuchiita munhu ari kuvhunza madirections ndikumuratidza kokuenda kuti ari kuvhunza muna nzou patakishop inotengeswa magrosari ekuwanda akachipa. Kunditi inini ndikana kutengera hembe kubva kukepi zvese nemari yangu yerenti. Kuenda rambe here. Nemurume wangu zvese ndiri kuwanekera. Wakunonditsvagira tuasikana. Handina kumboramba inini. Munhu uyu ari kuvhunza madirections uya utore hembe dzako uende. Handidi zvokutaura newe. Patoneti andikagare newe. Ndoko zvasvika here. Wakundikwadza neBP inini. Wakutondikwadza neBP ndaiti uchayozonyaradza BP yangu wakutopidza BP yangu.